Hallelujah. Thank you Jesus. Musoro weshoko muzuwara nasi unoti upenyu butswa muna Kristo. Hallelujah. I'm Apostle Miracle Prince, the president and the producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Ndawerenga zangu kubva mu book ya Galatia chapter 5 verse 1. Kristo wakatisunungura kuti tive vakasununguka, naizvozvo mirai nesimba muregezve kusungwa nejoko roburanda. Kristo wakatipa upenyu hwake iye kuti isu tive vakasununguka nokuda kweupenyu hwake iye hwaakatipa uri mushoko rake. Haleluya. Saka ndo pari kunzi neBhaibheri shoko raMwari, Kristu wakatisunungura kuti tive vakasununguka. Saka naizvozvo ngatimirei nesimba tiregezve kusungwa nejoko roburanda. Haleluya. Nokuti iye wakapa upenyu hwake kwatiri kuburikidza neshoko. Saka nokuda kweshoko raMwari iroro hapachina kusungwa zvakare nejoko roburanda mukati muupenyu hwedu, kana tikaramba takamira nesimba mukutenda shoko irori ratakagamuchira mukati muupenyu hwedu rinonzi Kristo Jesu. Hallelujah. Say I love Jesus. Nokuti isu patakagamuchira Kristo takabva tafanana naye, upenyu hwedu ukava hwake nehwakevo ukava hwedu. Hallelujah. Saka ukaona wasangana nechallenge ingada kukanganisa mukati muupenyu hwako, usatya ama mudikani, asi kuti ziva kuti watoredzera nhodzera iri pana baba vako Jesu Kristo, nokuti iye paakanga achiri pano panyika, nyika yakamutambudza, newewo semwana wacho nyika isakutambudza. Haleluya. Nyika ichakutambudza. Saka usakachamadzwa nematambudziko kana achiwanda mukati muupenyu hwako. Haleluya. Say I love Jesus. Upenyu butswa muna Kristo. 2 Vakorinde chapter 5 verse 17. Saka kana uri muna Kristo wava chisikwa chitsva, zvinhu zvekare zvapfuura. Kureva apo pavaimbokupirira fodya nokuda kwokuti wakanga usati wazvipatsanura nedzinza uchiuya kuna Kristo Jesu. Haleluya. Saka kana wava wakapatsanurwa nedzinza ukauya kuna Kristo Jesu, Bhaibheri shoko raMwari ndo parinoti tarirai zvose zvava zvitsva. Haleluya. Say I love Jesus. Nokuti kunyange ukazvitava neminamato uchigeza nayo uchidii uchiita sei, kana usina kuzviuyira wega kuna Jesu, fodya ikadirwa pasi, mhepo dzinototi dzisimuke, nokuti uchine coverage yedzinza rako. Haleluya. Say I love Jesus. Unenge uchiita semwana akatiziwa akarambwa na baba vake. Mwana uyoyo chero ukada kumutora kumuchengeta, hazvimuchinjise kuti afanane newe, nokuti hanzi ndiwe uri kumuchengeta. Anongoramba akafanana na baba vake kunyange vakatiza kudaro. Haleluya. But ukazoramba uinaye achiona zvaunomuitira zvakanaka, anopedzisira atova mwana wako, zvokuti kunyange baba vake vakazouya vomuona kuti akura, anoramba kuenda nawo. Haleluya. Why? Because anenge orangarira pamunenge makabva naye. Ndo zvimwe chete nesu tine wakatibereka pamweya anonzi Kristo Jesu, asingagone kutisiya tiri tega kunyange zvikadii mukati muupenyu hwedu, nokuti iye wakasarudza kutifira zvitadzo zvedu nenhamo dzedu. Haleluya. Saka kunyange zvireme sei hatigone kumusiya tichidzokera kunyika zvakare, nokuti iye wakatipa upenyu hwake kuti huwe hwedu. Haleluya. Saka ngatirambe tine kutenda muna Kristo Jesu. Jesu ndo baba vedu. Jesu havagone kutisiya mukati muupenyu hwedu kunyange tiremerwe sei, asi Jesu anoramba wakamira nesu, nokuti ivo ndo vakatipa upenyu hwavo kuti isusu tirarame tiri mavari kuburikidza neshoko. Haleluya. Ropafadzwa ama mudikani nezita ra Jesu. Haleluya. Once again, I'm Apostle Miracle Prince.